Unozwa pane chinhu wani chinondishamisa. Ndinonzwa maghetto youth, especially wekuZimbabwe, vachiimba zvavo masongs avo vanzi ndakakura ndichitambura. Ndobva ndagaya kuti vakomana vaitombotambura zvechokwadi, because kwatinoti kutambura isusu ndekwerimwe level. Kutambura zvokurira kumusha zvokuti unobva grade 1 kusvika grade 7 usina kumbopfeka boots. Kutambura zvokuti chingwa munochidya ka1 pa2 years. Zvokuti chingwa chaiti chikasvika pamusha kumusha. Uri kuroad usati wasvika pamba wainzwa kuti kune munhu abva kutown nechingwa asvika nhasi kune muenzi kumba. Munhuwi wehembe dzemunhu abva kutown waidzinzwa uchisvika uri kuroad. Nhasi pamba pane muenzi. Kukurira munharaunda yekuti mota yaiti ikafamba munharaunda yaiti after 4 kana 5 hours munhuwi waisara, munhuwi wemota waisara uri muvillage. Mavhiri aigona kudhinda for 4 months aisara akadhinda pasina imwe mota yazombopfuura futi. Mota yaizongosvika angava manheru. Vanhu vaigona kutoshamisika kuti kune kwaitika rufu, because mota dzaingouya dzanga dziri dzerufu chete, dzinenge dzaunza zvitunha. Even ukava usiku hwakadii vanhu vakanzwa mota kutinhira vairohwa nehana vaibuda panze kutarisa kuti ndiani, ndekwani, mota iri kuenda kwani. Mumavillage kamaikwanisa kutoona kuti mota iri kuenda kwani because maitarisa light kusvika kwarinonosvika moziva kuti alright, mota iri kuenda kwaMutarani. Vanhu vaimuka vachibvunzana kuti kwakanaka here, takaona mota, takaona malights emota. Zvinhu zvaishamisa. Kukurira munharaunda yekuti munhu anorumwa nenyoka, oparwa nemapanga, vanhu vosaka poison, usina poison, ndokurapwa kwaitwa munhu. Kukurira munharaunda yaitika nyaya dzisingazikanwi nevanhu vane makamera, dzisingazikanwi panews, dzisingazikanwi paTV. Munharaunda yekuti zvipoko hazi matheories chete, zvipoko zvaitoonekwa nemeso edu aya. Tichikura tichienda kumachechi usiku, maitoona chimoto chakamira pagwenzi chiri pasaidi pegwenzi apo. Mupfuura makanyarara kuti zii, muchingopfuura chobva chati nga, chobva chalaita sango rese. Zvisiri zvematheories, zvisiri zvokuudziwa. Saka paya patinozokutaurirai kuti tobhilivha muna Mwari, tobhilivha mune masupernatural powers, mune mifunga kuti hatina proof yazvo, but takazviona izvi zvinhu tichikura. Kukurira munharaunda yekuti mwana airohwa nezvidhoma pamasports, ticha votora salt necooking oil vokwiza mwana kusvika zvidhoma zvataura kuti tatumwa hanzi timurove kuti asahwine, asasiye mwana wedu. Nekuti mwana wedu akatemerwa mangoromera yekuti akangosiiwa neumwe mwana anovhunika gumbo. Kukurira munharaunda yekuti yaitambwa bhora usiku, pakati peusiku nevanhu vasingazivi. Kukurira munharaunda yekuti musi wechisi, musi wechina waisarimwa, waigona kushanyirwa nemakudo uri mumunda akakuvhiringidza, kana kuona nzou chaiyo uri kumunda, nzvimbo yaiyera. Kukurira nzvimbo yekuti waiti ukadaidzwa usiku waisadavira, nekuti waibva waenda voice. Kukurira nzvimbo yekuti vanhu vairohwa, vaning'ina nevanani vairohwa nezvidhoma. Monzi uyo arohwa nezvidhoma, endai munodaidza vaningi. Moenda munodaidza vaningi vouya vobatsira munhu arohwa nezvidhoma omuka. Kukurira munharaunda yaibatwa varoyi nasabhuku, muroyi kumuka ari pamba pemunhu. Saka imimi pamune muchiti makakura muchitambura, muri kutitaura kuti chiini? Kukurira munzvimbo kana kuti mumusha wekuti munozora krimu yemukaka iyaya wakakora, mukaka wakakora unoita krimu iyaya ndo yamunozozora muchienda kuchikoro. Kukurira munharaunda yekuti maizora malemon, kukurira munharaunda yekuti maizora dovi, kunyika dovi mumvura so ori squeeze so rosvika pakubuda zvimafuta zvokuti munoripuruzira panyama yako kusvika yakushaina. Kukurira munharaunda yekuti waigeza ka1 pawiki, not nekuti waisada but mvura yainetsa.
ende zvakazopedzisira kwakutojaira. Kukurira munharaunda yekuti madhamu aioma, mombe dzaifamba kana 10 to 20 km kunotsvaga mvura yekunwa, padzinonodzoka ikoko dzine dzane nyota futi. Kukurira munharaunda yekuti waibva wakasenga mugomo 4 to 5 km semwana mudiki wakasenga 20 liters bucket. Kukurira munharaunda yekuti waimukira kumunda usati waenda kuchikoro, unorova malaini ako 2 chidzoka, unodzoka mubereki ari kumombe, usvika uchinotora mombe chikondinya nadzo kusvika kwavira. Kukura uchitambura zvekuti unoenda kuchikoro usina kana mabhuku, usina kana peni, usina kana bhutsu, usina kana uniform. Saka pamune muchiti imi muri kutambura mukurevei, kana kuti maitambura mukurevei? Kukurira munharaunda yekuti TV mainoionera kubhawa kana maenda kutown ndipo pamaiona TV. Kukurira munharaunda yekuti unobva grade 1 kusvika grade 7 usina kumbokwira bhazi, usina kwaunoenda, usina hama kwaunoenda. Saka pamune muchiti imi muri kutambura, kana kuti makakura muchitambura mune muchirevei? Kukurira munzvimbo yaunenge uchishungurudzwa nevabereki nevanhu vari kukuchengeta nekuti baba vako vakashayika. Kukurira munzvimbo yekuti unenge uchichengetwa nanababa munini, uchirohwa, uchifudziswa mombe, uchishandiswa pasina kutengerwa hembe kana bhutsu. Pamune muchiti muri kutambura mukurevei? Kukurira munharaunda yekuti mai vako vanenge vasipo, vanenge vakaroorwa uri mwana mudiki, vakatokusiya vakaenda kunoroorwa kwavakanoroorwa, iwe wotosiyiwa nagogo nemumwe munhu waunosiyiwa naye uchichengetwa. Wogara iwewe 18 years usina kuona mai vako. Yes, wandinzwa right, 18 years usina kuona mai vako. Kapaya pamwe muchiti ndakakura nichitambura, muchiimba, muri kuMbare, muri kuchitungwiza, muri mumatauni, kwamakakura zvenyu muchitoziva vana Van Damme, muchitoziva vana Chuck Norris nana Bruce Lee, kwamakakura muchitoziva vana Michael Jackson, muchitoziva ZTV. Kukura pamusha usina radio, kuti radio mainoinzwa kumaraini. Kukura pamusha une zvipfuyo, but zvipfuyo zvacho sikubatsira imimi, zvingobatsira vanhu vakuru. Kutambura kwenyu kuri papi? Kukurira munharaunda yekuti vanhu vaizorohwa nenzara kusvika pakunoredza kunokukudza mudhamu, kusvika vakubata makarwe, kubuda negarwe riri mumuneti kana vachitsvaga hove. Kukurira munharaunda yekuti vana vechikoro vainyura mumadziva, vachinonyururwa, vachiwanikwa, vachingonovigwa, zvichinyaraurwa zvisina kana unotaura. Kukurira munharaunda yekuti vana vairumwa nemakarwe, vanhu vozotobetserana kuhakanura garwe pamwana, kubata kudhonza garwe raruma chitsino chemunhu. Kukurira munharaunda yakadaro. Kukurira munharaunda yekuti waigona kungorohwa nedombo rausingazivi kuti rabva kupi, wobva warohwa, wobva wamuka mangwana, ungopepuka mangwana, ende hapana nokuexplainera kuti chii chakaitika. Kukurira munharaunda yekuti chinhu chaunenge uchiziva chine mavhiri chete ingoro, mota maizodzionera kumusangano wemachechi maenda kumusangano wemachechi. Saka pamwe muchiti muri kutambura paya mukurevei? Zvandiri kuzama kutaura nezvekuti ndakakura nichitambura. Ndini wacho ndiri kutaura life iyoyo. Ndakakura nichitambura. Ende pamunotaura imi kuti makakura muchitambura, makakurira muMbare, makakurira muchitungwiza, makakurira kupi, muchitoona zvenyu TV, muchitorara madya chingwa, musingaendi kumunda kunorima. Ndakakura ndiri muzukuru wambuya. Imagine muzukuru wambuya ndiwe unotoita baba vepamba ipapo, zvekuti ndiwe unenge uchiona kuti pamba parimwa here, munda warimwa here, munda wasakurwa here, zvafamba sei. Imagine kuita baba vemusha uchiri ne10 years to 15 years. Saka pamwe muchiti makatambura muine vabereki vese, mimi muchireva kuita sei? Unotonzwa even munhu akakura baba vake vari mupurisa, vachitodzoka kumba vakabata dhora, vachitodzoka kumba nechingwa, munhu iyeye achitaura kuti ndakakura ndichitambura. Vakomana musizwa kutambura imi? Makambokanya sadza nemahewu here imi? Makambozvirara madya munyevhi chete here imi? Mwedzi wese muchirova munyevhi chete, uriwo muriwo unenge uripo, chiricho chikafu chinenge chiripo. Makambofamba here imimi nengoro kuenda kuchigayo 20 km away or 15 km away, munosvika ikoko magetsi achinzi akaenda anodzoka next week. Munosvika ikoko motanga kuhafura zvibage zvevanhu nekuti munenge mabatiswa mabhagedhi evanhu echibage, munohafura magaroni muchidya muri ikoko kuti muwane kurarama, kuti muwane simba rekudzoka. Makahorarama here upenyu hwohwo hwokuti magetsi aienda momirira chigayo 2-3 days kuti magetsi adzoke,
Panodzoka magetsi ogaya sefi yobva yanzi yabooka. Sefi painonogadzirwa kugrowth point panodzoka vanhu vaenda kunogadzira sefi, magetsi anenge aenda. Makamboiona kupi nhamo yakadaro iyo? Makambotambura here? Ndozvandiri kubvunza, ndo question chete. Makambotambura here zvekuti unozozvitengera uniform yechikoro wa form 3 unenge uchibhadharirwa nebim kubva grade 1 kusvika form 4? Wazombotambura here zvekuti unoshaya $40 yekunyora wakuda kuenda unonyora wozotadza kutonyora kwacho? Makambotambura here kusvika ipapo? Saka paya panotaurwa vanhu vakatambura, hamuna chamuri kuziva. Hamutamburi muchiona TV, hamutamburi muchidya chingwa, hamutamburi musiri kumukira kumunda sevana. Munomuka zvenyu moya motorwa nemota inoenda kuendesai kuchikoro, mokwira kana bhazi rinokuendesai kuchikoro, even kufamba zvenyu netsoka pamene muchienda pa 2 km away papa. Makambofamba here 10 km uchienda kuchikoro every day for 7 years. Over what plus 4 zoita 11 years. Uchifamba 20 km every day uchienda kuchikoro. Zvakamboitika? Panotaurwa nevanotambura, nyararai kana musina zvamuri kuziva. Kutambura, makambotambura here zvekuti unoguma kukwira bhazi uri grade 1 wozorikwira wa form 3. Bhazi mune muchitero kuzivira pamawaya, kuumba mombe yedhaka moikumira, kugadzira mota yemawaya moidhumira, kusvika palevel rokugadzira mota yemawaya yaigona kutakura 5 lita zvezvigubhu 3 zvemvura. Uprofessional, kuita nhamo yokeria zvekuti nhamo inosvika pakukubvuma. Makambotambura here zvokudya sadza nemhonzi dzemanhanga? Makambotambura here zvokudya sadza nemhonzi nenzungu dzakakangwa? Zvakamboitika here kuti imi munonogayisa chibage chembeu cheblue modya sadza reblue nekuti mushonga unenge usina kusukika? Hamuna kumbotambura. Makambotambura here zvekuti mbuya vako chaivo chaivo vanonyimwa dhona, vanonyimwa concern, iwe uchinyatsoziva kuti kumba hakuna chikafu, mbuya vako voridza mhere pamberi pevamwe vanhu, pamberi pevamwe vana vaunodzidza navo, mbuya vako voridza mhere kuti ndanyimwa dhona, ndanyimwa concern. Chova chiseko kuchikoro kuti mbuya vako vakachemera concern, vakachemera dhona, vanyimwa dhona, nekuti vakanga vachinzi vane mwana ari kutauni. Mwana wari kutauni wacho aidzoka. Hamuna kutambura. In short, ndo zvandiri kutaura. Kutambura hamukuzive. Panotaura vakatambura, bvunzai vanhu vakakurira kumusha. Saka story yangu, question yangu ingori pakuti makatombotamburawo here zvesho? Kutambura zvekuti unonhonga maskadhi anenge asiwa nevakuru uchikokotedza tudoro tunenge twasaririra. Saka ndiri kuti hamuna kutambura. Story yangu hamuna kutambura. Ngadai ndatoita poem, but ndangoita video straight. Haina kunyorwa pasi video iyi. Zvinhu zvokutofunga nemusoro chete zvakaitika, kuzoti zvimwe zvandisina kufunga nezvimwe zvandisina kutaura. Pandafunga anything ndichava ndichitaura nemi ndichikuudzai kuti zvakamira sei. Naizvozvo ndinoti goodbye.